indinonzi Gaylord Shamba kana kuti baba vaTavia. Ndiri munyin'ina wababa vaTafadzwa wokupedzisira mufamily of 10. Inini maziro andiri kuita ndakangonzwa kuti Tafadzwa Shamba atorwa kana kuti ndochiti pakashayikwa kunzi kune mwana akashayikwa kwa Makore. Tafadzwa since akanga ari kushanda naTapiwa mugarden remacabbage ndingataura ndichidaro kuti naika zvino contributor zvamuri kuda ndini right. Pakanga pane vakomana 6 pana Tapiwa vaishanda naTapiwa 6. Saka pakomana 6 Tafadzwa akazoya kwandiri akati baba I'm lucky kuti ndazosara ndiri inini naTapiwa vamwe se vatase vadzingwa. Ndikataiwaka mwana wangu uri kuona kuenda kuchikoro kuya kwakaita manjika nekuti vanhu ndiri kuziva vakange vari involved vari kubata basa pa project yemacabbage angari madofu. So ndabva ndanzi manager ndikati painzi manager akanga vachiri kuwanda saka pakazonzi vascreenwa ndo vasara vatu. One day akasvika kumba ndovana kuti mwanangu nyaya ike nemanzwira nzwira wadi kusiyana uchipota uchiuya kumba uchirara kumba woitoka na mudzimai wako kuti anosikuisira mvura kugeza uchitirwa zvinhu zvakasiyana siyana. Baba aiva asina mudzimai mudzimai wake akanga anaye akaenda vakatengwa siyana. Swanzi baba imi baba makapuza imi munoziva kuti svika December ndiri ndani mota ndikati muri ni macabbage ere aya 1 2 3 4 ayo iye mota asiya kuti atusenzere mubvunzo wandembvunza kanzi isiri kuziva zvatikuteta asi ndindani wonder fit right. Zuva ranhasi remangwana ndiri kunzwa chinzi kune mwana akashayikwa kwa Makore. Akashayikwa zuva iroro vanhu vakaswera vachitsvaga vakamushayiwa. Rechipiri uyo ari kunzi vava kutaura zvikanzi akatiza ndobva atsvaga yobva awanikwa. Pambonzi Tapiwa ndakawanikwa achiri pamba pake achibvunzwa toka ndo pakauya imbwa here I don't know. Pachinzi imbwa yakasononga trouser range rine ropa. Tapiwa achibva abvunzwa akati no mushandi wangu akaita sei akakwarira kugarden ndiane ropa riri patrousers. Right statement yekutanga. Yechipiri pabva panzi Tafadzwa awanikwa abatwa manje sikwanzi ropa iri sikwanzi iropa re paranonyarekana neka remusikana wangu right. Muri kuziva zvandiri kureva kechi bva last question zvikanzi ihuku yatakange tanotora yataida kuningirika kubikira vanhu ndiine ropa irori bva dzaita 3 statements kune dofu chairo rubva rangoona kuti pane zviri kuitika zviripo right. Rechitatu zuva ndopakanzi Tafadzwa Shamba abatwa but Tafadzwa Shamba mufudzi womombe wekwaMakore abatwa asi abvuma nyaya kuti ndiyakaita sei akauraya mwana right. Tafadzwa akuchizarira vanhu vaku time hiyo mwana anga tosulotwa atiti chinzi pazobviswa vasati vapedza kuningira vakazosulota chichi mwana kubvisa mupimbiri nyama dzimwe dzikaiswa maplastiki dzichirepwa dzichinotengeserwa ngori kuchikokiyana ove padinonzi ndo pakabva mushonga wokuti mwana akanga achinzi anonoka kuita sei kufa paitorwa hwahwa uchiswa hwahwa unodhakisisa kusvikira mwana anga apera nekudhakwa. And ahedi kuti akazototorwa mwana asisina nebasa rese achiendwa naye kuchikomo icho tofunga paTapiwa munopaziva pane chikomo cheruoko chiya ndoko akaitwa kuberekwa. Anzi Tafadzwa akati no mwana uyu akurema kufura dombo asikanzi naTapiwa shinga aberekwa mwana uyu aiswa kumusana. Tafadzwa ndiakange ane basa rekumucheka ndobva aenda Tapiwa akanga mataurirwa zvanzi Tapiwa akanga asipo asi akazouya nemumwe wechitatu asiri kuziva kunge zvakanzi akazosungirira uya kunge kutaurwa zvichinzarwa ndikutaura zvekubuda kune vanhu naika zvandisina kuona zvandanzi itoziva kuti musoro uri kupi naashamba ndenge ndiri peri right. Mwana akachekwa
mapatsi akaiswa akaiswa amwachiswa kwakazi musoro ndichibvunza mwana wangu ndakumubvunza zuva rimwewo uchibvunza Tafadzwa uku kwamurewa swanzi inini musoro ndizoti wakaenda uku kana kuti wechitatu akauya nechibhaketi zvimwe zviya zvinisirwa nyama zvomabhucha zvezviya asi nhengo dzenyama idzodzo dzaiswa idzipadzo musoro ndo andisina kuzoti zvakafamba sei handizivi asi baba basa iri ndakainvolvwa mariri ndikati ndakambengenda kuti wewe nhai mwanangu wadi kusiya kwa Makore Tapiwa tiri kunzwa mbiri yake kubvira kumfa kwose yevana vari kushayikwa ukanditi baba makapusa saka uri kuona Honda Fit iya wanayo ndiyo ikai akanga avimbiswa chi akavimbiswa iye kutaura wanzi akanga avimbiswa Honda Fit plus 500,000 US right ipapo pakuita basa vakambenge vapiwa $20 yekuti vaite chivinde here tofunga $20 inwaiwawa imwe kana musi wechipiri vanhu vaita sei vaenda nezvinhu nestaff ndopari kuya ruzhinji rwemari nemota vanhu vabva vaita basa ndobva vakundikana panhingiri pabasa ravo saka ndingati kuzowanikwa kwemwe mapisi kwakazenge kwakutonzi kurohwa uko achitaura kuti amwe ari kutoilet ende kwakaya motikari zvechokwadi mazinikira aya akasokudubura akaona chokwadi yes pisi dzakataurwa dziri mutereni ndidzodzo handi pakati dzichiona ndidzodzo saka ndakangona kuti mwana wangu ari involved munyaya zvakaita Tafadzwa usikazivi kuti zvinhu zvinozoitiwo sei Tafadzwa akasanita grade 1 yake panyamutumbi primary kusvika grade 7 baba wake vakaona nekugona aigona nokuti mwana aitojambiswa from grade 2 akatojamba kunzi aende grade 5 nekugona ndobva aita form 1 up to form 4 yake akaenda kuenda mission kuchivu ndokwaishanda baba wake apedza form 4 akadzoka kuno kumusha anenge akaita gore rimwe chete achishanda kuDDF kwa baba wake pakaitwa maretrenchments paya vakazongoretrenchwawo ndokubva aita sei ndobva vaya kumba vatanga kurima zvemama horticulture magreens ende achiziva practically aiziva theory aiziva right achitoparticipate zvakanyanya tiendezvo zvinhu mumarket mumusika mbare local market achibata mamwe mabasa aitokwanisa kunge achiita mumwe munhu anogona kuti anoda kuitirwa zvakati ndaigona kuenda naye kunovaka ari dhakaboy wangu kuruda kunorufwa ndaienda naye pati pakazotanga nyaya ndipekuti akatanga kuchinumwa chikokiyana mafriends bad friends dzakange kufamba nadzo ndakatombomutsuura kuti yes wawa unonunwa but age chikokiyana chinoda kusiwa kana uchitodi une havi yewawa enda kunonwa maclebias saka mukuita imomo manhikira akakazenga tochinja asiyana everyday thing ake atinogara chiziva kuti zvinenge zvisiri izvizvi asi ndaitsudza kuti no mwanangu ita zvakaita baba wako vanga vasina friend vakapedzisira kusvika kuti vafe vakange vari munhu akange ane basa rake rakanaka anga ari journeyman ashanda kuDDF akashamboshanda kuDDF kuDDF akaita mabasa akasiyana siyana akamboenda kuGweru akaenda kuChivu akabata Shamba achichinjwa nekugona ende iye aigonawo zvichiwa Tafadzwa cho saka ndingati ndo pakasvikira Tafadzwa asvika kudaro project iyi pane dzimwe zvaakaita pakatapa pandakusvika pakazoita project ndikati I don't know Tapiwa aona good munhu nekuti horticulture anoiziva ndisingazoti kuseri kwanyongwe kune dzimba taikuti hakuno dzimba ndisingazoti pane zvaanoda kuita ndo izvozvo izvi ende ndenge kuti ndimufungire kuti tese takaramba kuti titi Tafadzwa ari involved aichika mapurisa zvisingaita kuti Tafadzwa ari involved munyaya idzi munhu wese ari around akati no
Tafadzwa ndika mapurisa apinda zvakaitika kuti baba since namboti baba vanhu vakatanga kufa vakasara mai ipapa anenge akanga akuita kanenge kakudherera mai same time iye vakatanga kurwara mai ndokuvabva vabva baba ndobva vaenda kumusha kwavo ndobva vanochengerwa nokuti zvinhu zvacho zvaivarwadza zvinenge zvaida family yenge iri family affair zvaida vabereki vekwavo saka vakatora long vari kupi uku saka time iyo akazombotora zvinhu baba ivo vakanga vane zvinhu zvavo kana chitaura zvinonzi upfumi vakanga vane zvinhu zvavo saka nditafadzwa akatengesa zvipamusha akaita distraction iyo yepentagon yakarohwa neningiri ndiye akaita zvese vanyingi navamwe vese havana kana even chinhu chavakabenefita chababavo hapana iye ndakadestroya zvinhu zvacho zvese zvamai hazvinagona kugovekawo zvakare pamusana pokuti zvinge zvadestroyiwawo vanyingi navake nehanzvadzi 1 vanyingi na 2 vakatozoedza kuti vatsvage mari yekuti panonogoyiwa nhumbi dzamai pave nezvimwe zvinhu zvinonongedzerwa ndezvamai zvanga zvaparadzwa zvese zvaparadzwa zvese saka hapana midziyo yakagoyiwa haisi ngozi yakazinge yakutera iyi midziyo yamai ipapo aiwa obvious and otherwise mai vakatovhura mhepo dzinoita kuti azonosvika anoita that ningiri yaakaita kwi mai vakavhura ningiri mhepo akatengesa midziyo yamai hapana chakasara zvababa hapana chakatosara hapana chakasara muri kutenda kuti matova nengozi yezvakaitwa nemwana iya handizvirambi kunyanya nekuti munhu akabvuma nyaya yake handizvirambi asi pakutongoda chete kuti tigone kutaura newe kwaMakore takamboda kutaura nawo achiri kumochari mwana achiri kumochari ndokuzoona kuti history nemaziviro eji iyo iyaya haigone kungoeri kana yanzi taakuripa asi kana ivo vada kuti tiripe tinongotera zvavari kuita se zvavari kutaura but maziviro andinoita anotonzikana eji iyoyo yakuda kuroora kamweya kaya kanobva kaita se ndakudawo mukadzi wangu and iyo inotosomuka kune wokwashamba kuti ndiri kuda mukadzi pamwe vanoti havasi kuda mukadzi pamwe vana mumatauriro avanoita kuti ndiri kuda chakati isu tagona kukurumidza kuti anoda taendesa mombe kana dai taendesa mukadzi iye inototaura yega kuti ndiri kuda chakati saka nekuza zviri mumashure kaucha yedu panototanga asvika eji yekuti aroore since agari murume saka inini semubvunzo wenyu mabvunziro yes sababa tinofanira kutonoripa isusu kwaMakore hatisi kugona kuvamanikidza kuti toripa zvicharema ukwawo ende ndinotoziva kuti zvinotorema nekuti Tafadzwa atomuranda akashandiswa mahara apromiswa kunzi chakupa zvakati kombi inonzi Honda Fit ne500,000 pamusoro but plus good living saka good living handisi kuiziva kuti yakenge iri papi mari yakabhadharwa chete $20 yekuti vaite chivindi saka meaning kuti isusu hatisi kugona kunodhimanda hatidhimandi zvicharwadzawo kwawo isusuwo zvedu saka kureva kuti imi makakanganisirwa muri kuti mwana wenyu akabatiswa ropa yes imimiwo makakanganiswawo mwana wenyu akabatiswa ngozi munayo ivo vanoyo ngozi yekuti vakakukanganisirai ende zvedu isu hatidhimandi ba zvicharwadza mudzimba zvambobvunzwa natete kuti zvinonetsa pageneration iri kuti iripo yezvinezvi kana kuti ichatera iri mashure ndokwazvinonurova but kana tichiripo ngatisei tagadzirisa ndo zvamunoona zviri kunetsa mudzimba umu kuti zvakaitwa nana mbuya nana sekuru kumashure uko saka kana zviripo kudai zvika ngatisei tagadzirisa